Muri yeZimbabwe ka ndoda kuti ndikudzei chokwadi. Panapa paZimbabwe, Dzimbahwe guest house. Zvazvinhu handiti. Unoziva kuti vamwe vanhu tine chifunga kuti kuenda kumaholidays kunodhura, especially to be specific, kuuya kuno kuVictoria Falls it's expensive. That's why takatora time yekuti tinge tiri tinouya kunoku, tinge tiri tinozvionera, then information iyoyo tobva takupaiwo kwamuri kuitira kuti munge muri munoziva kuti zvakamira sei kana uchida kuuya kuholiday on a low budget. Handiti on a low budget. So Dzimbahwe it's one of my places kana kuti one of the best places to be kana ukauya kunoku ukada nzvimbo yekunge uri unorara. So inoi kana kuti facility inoi handiti kana kuti nzvimbo inoi vano offer inonzi self catering. Self catering chireve zvoreva kuti zvoni vanokupai imba yenyu inenge ine zvese zvandoda kuratidzai. Mapiwa imba yenyu yakaita seinoi, mozvibikira mega, mobva maita almost everything mega sezvamunongoita muri kumba, kwete kuzoti ndikaenda ikoko manje kunodya muhotelu kunodhura. Aiwa, munogona kutouya neupfu hwako nehwemhunga. Handiti munogona kutongouya nemaputi enyu motokanga muri kuholiday. Handiti zvinomboipa. So ndoda kuratidzai kitchen zvainenge yakaita. So muself catering vanokupai kitchen, vanokupai sitting room, mune dining table. So this one is the kitchen yepanapa. So as you can see, pane fridge yedu hombe, fridge yedu hombe inokwanisa kuaccommodate zvinhu zvakati wandei. Handiti inenge ine kumusoro then a deep below. Then ukauya panapa sezvakungoita kumba kwenyu, pane sink yekuti matopedza kudya munobva masuka mamaisa zvinhu zvenyu panapa. Then if you check here, there's a 4-plate stove. 4-plate stove ye-electric. Why? Because hapaine magetsi panapa. Vane magenerator anosimudza mastoves as well. If you come here, you'll see kuti zvoni pane a microwave. Handiti there's a microwave. Also there's a toaster, there's a kettle yekuti munenge life yenyu yekumba zvese munenge muinazvo. If you check also vane makapu arimo, maplates, migoti, maspoon, everything zvine zvirimo. If you come here, you see kuti pakitchen pane tuma stool nekatable kekuti munokwanisa kungobika mava matopiwa chikafu mototanga kudya. Also muthis room mukada kucheka macolors aripo. Handiti macolors, pane macolors akasiyana siyana, muchaona kagreen kaменoti kachi amen. And ukaona there's a artwork here, the big tree. This artwork, the big tree, muti muhombe uri kunoku, uri muuyu uri kunoku Victoria Falls. Also here there's a table, handiti 2 for 6, a 6-seater. Remember this house inoaccommodate vanhu 7. Handiti inoaccommodate vanhu 7. If you come here, you see kuti vane a sitting room. Handiti sitting room yekuti nazozorora. Ndanazonzwa kugamwa nesofa rachona kunatsohwa kuti ndazorora. Handiti there's a TV set yekuti sefamily, maybe mune mauya muri semhuri, a family of 7 mauya munokwanisa kunge muri munogara muchitandara muchitaurirana kuti ndezvipi zvamasangana nazvo. So I'll start with this one. Pama bedrooms, tinema bedrooms, starting with this one. This bedroom, as you can see, kuti yakamira sechirungu. Handiti this one is a double bed. Handiti double bed. It's a double bed. Mukaona panapa pane couch kechirungurungu kari panapa, standard quality one. Also mukauya panapa there's a dressing table, there's a wardrobe iri mukonomu, there's a HD mirror. Zvirimo. Handiti zvirimo zvese zvokuti munoshandisa zvamunongoita kumba. Also there's an AC, and also pane fan iripo neka artwork yo. There's at the corner there munobva maisa mari dzenyu, mavaluables, mune a safe. Handiti mukada kuuya futi there's another room. This room umotati munoaccommodate vanhu 2. So this one, it's a bed, 3 bed
bedroom handiti. So vanhu 3 vamwe vanobva vauya munomu kana vari vana, girls dzega dzouya munomu vobva varara munomu handiti. Vana venyu 3 vasikana vanobva vauya munomu vobva varara. Zvinenge zvangonaka zvadaro. Zvese zvirimo futi munomu. There's almost everything. It's another bedroom handiti. I will show you another bedroom, but I want to show you the bathrooms. Here's the bathroom. There's a bathroom yakanaka. The toilets. Actually, there is a toilet here. Yes. Unotoona toilet yakanaka. Apa papo paita chi bathroom. Remember kuti setup yemumba, kumba kwenyu chaiko. Self catering. So mabva ipapo, so ndakuradzai room, bed inopinda vanhu 2. Actually, a couple can share that room, and single beds handiti. Chibva ipapo ndoda kuradzai zvakare, we've got another bedroom. This is the master bedroom, the main bedroom. Baba namai maybe munenge mune kamwana kacheche kadiki kamusingadi kuti kange kari kure, muchauya kunoku. There's a king size bed handiti. This is a king size bed yababa namai, and then there's a single bed yemwana handiti. Also makanakira kuti there is tumachairs twirimo, sababa namai muchida kudiscussa zvenyu zvamunenge muchida kudiscussa kuronga mhuri yenyu, munatsoronga zvakanaka. Here there's another couch handiti. There's another couch kakanaka kari panapa kekuti kamwana kenyu kanogona kachitambisa foni kari panapa. Hazvina kuipa futi izvozvo. Mukada kucheka maketens achona standard quality handiti, quality. If you come to this side, there's a TV set. There's a fridge handiti. Kema coffee aripo. Amai musazvinetse maenda kunogeza pepai, munobva mangoshandisa chiblower yenyu irimo yakatokumirirai. Yakatokumirirai blower. If you check here, there is side lights ekuti nyangwe mada kudzima magetsi munomu, mada kusara amai muchiverenga Bible, and there's a Bible here. Munogona kutoverenga Bible renyu, dadhi vatorara zvavo kana kuti mami vatorara, zvotofamba zvakanaka. There's an AC also. AC nefan musakangano zviripo futi. So zvese zvine zvakarongeka anonzi mosquito nets. Mwana anenge ane rake, imi mune renyuwo, then zvinhu zvotofamba zvakanaka. If you come to this side, guys, panapa inonzi right, ndiri kuudzwa panapa nakundai yakatimba yakazviona kakawandisa. Inonzi walk-in closet handiti. There's a walk-in closet here yekuti you can walk in. Actually, you can put your clothes, you can put your shoes, moisa mabhegi yenyu munomu. Mobva maita ensuite. There's an ensuite iri munomu yekuti baba namai munogona kugeza muri munomu. There's a tub. There's also a shower. There's almost everything. So guys, musazvinetse kuti manje tikazoenda kuholiday tichaita say, remember kuti this one is a self catering service apartment handiti. Apartment yekuti hamufanira kunge muri munoonetseka. Mukada kucheka ndapinda nedoor iyi, but now ndakubuda another exit kana kuti entrance handiti. Panapa ndaidatova panze. There's a swimming pool iri apo yekuti tiri mumba medu togona chitongoona swimming pool, or even monitoring our kids vachiswima. Isusu tiritori mumba tichimonita ikoko. So I will do another video showing you around Zimbabwe guest house handiti, kuti zvambomira sei. There's peace, even ka fresh air kari panapa ndekekumberi. Also ndoda kuzivisa kuti we are going to organize a trip yachauya kunoku, and we are going to use this facility here at Dzimbahwe guest house. Aiwa, tichanakirwa semabachelor nemabachelorette. Tine treat yese tirimo. Tichanakirwa. Aiwa, uko.